tikaenda kuhama dzedu taakunoshanda sevana veZimbabwe tichienda mberi kuti Vision 2030 inge ichibudirira. Saka ndinoda kuti kune vamwe vasina kunge vakwana apa, aiwa president vanoita izvi nguva nenguva, ngativei vanhu vanoteerera vakuru vedu, twenge tichiteerera izvo zvatiri kudzidziswa. President vanokuburitsai, vane mwoyo wakanaka kune waruko manzwa ere uko kutioroko azizvoni tiri kutenda maererano nebasa rabatwa nemukuru, asi tiri kuti kune vamwe wasarawa musarase tariro wakomana, chimwe nechimwe chine nguva yacho. Hatizvoni izvi ndakusanganisira nesu tikusara nesuwo futi hatifanira kutonesa tariro yekuti munangagwa huchi vakomana ngatirembe tingoti huchi Iwe
Ndikufara zvakanyanyisa mukoma kuposi mafara ndinawoka akapurikidza pamwe chete nekufunga mhuri yangu yana ndarasikirwa nayo kwenguva yakakura 5 months ndatopomerwawo mhosva dzisina maturo. Mhosva dzevasikana vemazuva ano vatiri kungoti tadanana navava kana vakuda mari vanokukiremera nyaya nevabereki vacho vanenge vachida mari vanokukiremera nyaya wotonzi iwewe wakutosungwa wadana neanda age but munhu anenge akapedza chikoro but inyaya yeti vanhu vacho vanenge chirechiri kuda mari. Ndakapiwa gore ndikazobvisirwa 2 months nejeri ndikamhanya hangu inini 5 months akakwana ndozvazoongororwa nzaa munhu aripo mapurazi mashandiro andaita nawo handisina mhosva semunhu aingovateerera. Mashoko amunawo kumutungamiri wenyika ndeuti uchi mudhara uchi pasina nyuchi mabasa amudhara akanaka dai waramba wari kusvika 2050 nyika yedu iyi irambe ichiratidza uchi sehwairiwo uchi nyangwe mujere matatiri takachitoita kunge vanhu vari panze uchi mudhara wedu pepepe.